platform of realities. Closure. Mushito fambitsana. Saka makato vaya kudza kuti moko muno valera. Iya. Vakatikudi. Takatendera. Oh. Upi koko. Os ababan vari kutoclaima kuti mwana ndewangu. Iya kuti mwana ndewangu. Emuri kuti chi? Kuti mwana hazvigoni kuti haiti mwana wangu. Iva baba mudika vandu vari kutoti vakaona mwana kuti oh dhora iri ndiri baba wako. Ichitedzira kazvamaita ngo. Ndaitaura kupi? Zvichikozoita sei ini ndaiutaura kuti takasangana kahwani apa pesa apa zvimwe zvese zvinotaurika zvinotaurika nevanhu iwewo uri kuzviteerera nekuti ndiuri kuzvitaura inini ndiri kupokana nazvo mwana wangu ndakaita ndirikuzvitongisa vanhu vakwana vamboaona saka ndinoshaudza kuti ozvitora kupi saka kuti zvizoitika baba vadye bota vakakumbira vakadii havana kukumbira ndaishanda kusecurity ndaitondopedza 3 days dzedziriwo kundikuma kwavo munawo e topinda topinda kubezitis Mwishitwa jika bote ipa? Ye, jika bote ipa. Ah, okay. Tunombo mire papo. Mwishitwa jika bote ipa.